Kwaiwai mabuja atauya nonhaudzo manhoko dzozuva ro21 mwedzi uno wakakunguru kuno sangano muno mamutoko rinonzi Insight Zimbabwe iro riri kutoti vanhu vaite zvekuenda kuratidzira pakanzuro yomutoko nokuda kwezvida kuitiwa nemachina zvokutorera vanhu ivhu. Heno mabi yangu kuti munozvionawo sei ivo vari kutoti vanhu tikareka kuita bau idi tinoitiwa zviri kuitiwa vamwe vagere kunana Chipinge uko zvekundodzingiwa tiribe kana pekuisiwa. Idi zvakatooma ticharamba takaringa kuti zvichabudirira chere kana kuti zvicharamba kubudirira. Mune imwe nyaya yaitika meduno mamutoko Clifford Kativhu anosenza kujere repamutoko kwai akabatiwa ari kushinha nomukadzi womunhu waavhareji rutsitu. Zvinotorwadza mabi yangu kuti kohoko naye kuita izvi nokuti kwai wagobatiwa pakati paho usiku chaipo. Zvinotorwadza mabi yangu heno kuti zvikaramba zvichidari mvura ichanaya chere kana kuti ichareka kugonaya. Wamutuli Ncube waenderera mberi nokuita kwawo kunotorwadza kufunga mabi yangu. Nyasi wagoreketa iwo kuti wachena wagotorerwa mapurazi waya wagonzi wachapiwa mabhirioni 3 nochidimbo kumari yekuAmerica wakupiwa zvikamu mukambani yozvokuchera zvichehwa yokuimba zvinosvika mari yekuAmerica mamirioni 250. Pariba agoziva kuti zvamboitika sei kana kuti zvatekaidziwa sei, asi ndizvo tandonyepiwa. Idi mabi yangu paribe chisvinu kambwa kamwahu. Izvi zviri kutorwadza izvi kuti tagotorera varunguwa mapurazi kuti tigovapa zvichehwa, idi paribe agoziva kuti zvaigodari. Wagari wekuChipinge kwai watoita kutizira kuenda Mozambique chaiko nokudzingiwa kwagoita nekambani yaBilly Rautenbach inonzi Green Fuel iri kuita zvokurima nzimbe. Zviri kurwadza mabi yangu kuti ipapa wari kundodzingiwa waribe kana chinhu zvokutoti heno mabi yangu nokuti nzara chaiyo yakaita kuringana nawo kuhusu chaiko nokuti wakagwarashiwa zvirimwa zvawanga warima wachinzi wapinda munda meiyo kambani yaBilly. Paribe agoziva kuti zvichagoperera papi, asi tinoramba tichindorwadziwa nazvo zviri kuitika zvinhu. Tichiringadzo dzinochokuita nodziwa mupengo, George Charamba aenderera mberi nokuita kwache kunonyadzisa apo agoreketa mapwapwa achiti MDC Alliance yakagopuwa tumushonga todziwa mupengo tunosvika zviuru 500 nowanhu wekuAmerica. Kwai ipapa wagopuwa tumushongato kuitira kuti wagoite kuti hurumende iite seisina chairi kuita, asi aribe kubuditsa umbowo hwokuti wakazviita sei izvi kana kuti wari kutichengetera pai nokuti tinoda kuchengeterwa munotonhorera. Ipapa MDC Alliance yabva yaburika ichiramba ichiti mapwapwa tireke kugozviterekera zviri kureketiwa zvinhu. Idi heno kuti zvichagoperera papi. Tiri kufara kuti chipatara choArundale kwai chabatana nechipatara chopari Nyatwa kuti chiite mibhedha inosvika 60 chaiyo yokurapira vanhu vari kurwaritsa nodziwa mupengo. Toramba tichizvikudza tichizvitenda izvi nokuti zvinoda kuitiwa idi. Takambonyepiwa paya kuti chipatara choArundale chinenge chichirapa munhu wese wese, asi zvakazoburika kuti manyepo kunenge kuribe vanhu kunondoendiwa besi nevanhu vane mari dzavo kana vanenge vatumirwa nevakuru vehurumende ikweyo. Apawo hurumende yabva yaenderera mberi mukumanikidza vanhu kamushonga kodziwa mupengo ikati wabasa wese wehurumende wanofanira kuti waende kobayiwa kamushonga kodziwa mupengo nokuti anenge ari pekubayiwa anogobvumirwa ba kuti agokwire mabhazi nokuita zvimwe zvinhu zvakaita sokupinda kumahofisi kwawoko. Heno mabi yangu kuti zvichagoperera papi izvozvi, asi tiri kundokurudzirana kuti vanozvikona aiwa enda henyu kobayiwa mabi yangu. Mune chimwe chiitiko chakaringana nokamushonga kodziwa mupengo kwaino hurumende wanhu womakambani akazvimira egani wakubvumiwa kuti wagotengesere vanhu kamushonga kodziwa mupengo. Kwai vanhu vomunyika vanoda kukatengeserwa vanokwanisa kubhadhara mari yomunyika inoita $434 anomasendi 35 pakamushonga kabodzi. Asi kwai vanogobhadhara pokare mari inoita $220 ovakoti vanenge vachisenza kubaya kamushonga kapa munhu wega egani. Izvi zviri kureva kuti kamushonga kabodzi zvichiringirwa nomari yavanochaja kwavanotengeserana mari kwai inenge iri mari yekuAmerica $100 asingasviki 900. Toramba tichitenda izvi tichimba kuti zvichaita kuti vanhu vazhinji vagoende kobayiwa idi. Zvoutano zvemunyika medu zviri kuramba zvindoingidzira kunakidza. Kwai ipapa chirwere chorumhungwe kana kuti TB kwai chabisiwa kuti Zimbabwe inge iri nyika dzimwe
dzino chirwerechi chakanyanyitsa. Zviri kutofadza izvi nokuti wazhinji kwazvo wakahwaritsa nechirwerechi wakapora wakarapiwa. Tinoramba tichikudza wari kuita kuti zvirambe zvienderera mberi, wari nyika dzokunzeku wanoramba wachindotipa mare. Kwai muferefeti mukuru womunyika atori pamushishi kureketa kuno akatokumbira mapurisa kuti agomuchengetedze iye nowabasa wache. Kwai ipapa makambani mazhinji aaigoferefeta akaita zvokumuvhundutsira kuti areke kugwesa mazita awo mugwaro raagoburitsa tagounyepa iriya kuti wakaitika zvaiburika zvokuti hurumende yagopfatsura sei mari yonyika. Zvinotorwadza izvi mabi angu, dai kuine kokuchemera taienda kochemera kuti achengetedziwe idi. Mari yomunyika yange iri kutenga mari yekuAmerica kana yasvika $500 anomasendi $603 kwapuwa mamirioni omari yekuAmerica $40 chaiwo. Tinozvikudza izvi. Chikwata choZimbabwe chokiriketi chaenderera mberi nokuhwadzisa mabi angu apo chajiwa noBangladesh nomumhanyo inoita 302 kune mumhanyo yeZimbabwe yaitika 270. Idi zvakatooma mabi angu. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Sangano rinotekedza sarudzo muSouth Africa IEC pairaburitsirwa gwaro rokuti zvinoitika kuti wagoite sarudzo dzakajeka dzakanaka dzinofadza munhu wese gore rino. Heno mabi angu kuti wachagodini kuti waburitsirwa umbo hwakadari, tichagotetekera tigokunyepai. Kumari zvanga zvada kuitika kuti ari kusanotungamira izvezvi akatora masimba nopfuti musojayu anga apotsa agwarashiwa nobanga chairo, watomupotsa kumugwama kuwanga achida kuitako. Heno mabi angu kuti achagara achitiza kudari kusvikira rini. Idi zvakatooma. Wachakwera kuMalawi wari kuramba wachindoti zvawakaita zvisvinu zvokutumira mubvana wawo kuti aende koita ndiye mumiriri kuBrussels. Zvinotorwadza izvi mabi angu nokuti ndizvo zvibodzi chaizvo zvawagonetsera wamutarika. Ipapa mubvana wawoyu agoitiwa mumiririri, kwai ipapa anga ari kusenza kubasa rokutengesa matiketi ondege. Idi mabi angu ndokuti zvinhu zvakanyangaritsa uku. Pasi rese rahwadziwa fani paburika zvumbo hwokuti nyika dzakaita sana United States pabodzi pono Canada noIsrael zviri kuita kutambisa tumushonga todziwa mupengo apa kuno nyika zhinji dzakatadza kutotenga tumushongatu nonyaya yokuti iwo wakanga watenga zvakawanditsa kudarika izvo wanoda. Ipapa America yazoti iri kutumira miriyoni ribodzi rotumushonga toJohnson & Johnson kuZambia, Senegal, Gambia neNiger. Tinongotendawo ipapo. Kwai kuno mumwe mutambo wenhabvu weEverton asungiwa nemapurisa nonyaya yokubhinya wapwere. Toramba tichikudza kusungiwaku kudai kwatoenderera mberi. Kwai hurumende yekuBritain iri kuda kuti iunze kamutemo kanogorambidza wanakadzitape kunyora zvinhu zvinopikisana nokushoresa hurumende. Idi mabi angu zvakubva kuno Africa zvichienda kumhiriku. Heno kuti zvichaperera papi. Munyaya yekugumisira yanyasi, Jeff Bezos nyasi yati yaburika akaenda koringana nomwedzi kumhiriku. Heno mabi angu kuti ipapa zvichagotekaira sei, asi wanhu wanosvika 150 zviuru wagoti iwo padandemutande dai areka hache kubenuka panyika pano nokuti anotima rakawanditsa. Idi mabi angu heno ikweyo tiri ipapo. Aiwa panyasi togumira pano. Ndini wenyu mhandu wewo nhawo.